Clinton. Bozamira. Boa, boa. Ase malevo areas. Areas boze kuti. Ah, boa. Makaleza zve. Achikora zvangu. Dziniwa. Kuenda. Akuzori ungobobo. Munhu akane crate manje remabhiya akawina competition odhiniwa. Usechazira mbobowa situation yemunyika kadheni chikubowa izi. Situation yemunyika umu. Muchibanda bhotoro zvingobowa zvakadaro. Aiwa bhotoro riri bowa. But kanditi situation iri munyika medu ndekubowa. Chichi kunetsa. Governance yakwe. Saka nyaya iri panapa ndombotenda hangu Wycliffe. Chekutanga. Otenda Wycliffe nasamba akatengera vana mainfomu. Plus ari kuita program yakanaka yandoda kuti yangu leather works yari kuda kundibatsiro. Good munhu. Wycliffe, thanks a lot mwangu. Thanks very much. Nawamwe wako wanisibiziya mazita avo because muri group ka initiatives against poverty in Zimbabwe. Thanks very much guys. Yamba makadaro big up guys. Sure ndokupraise isingai. Ndokutenda yako man. Ndozosvika pana sister wangu Sibongile Bo. Thanks very much sister wangu ne gara tichicommunicate zviri Bo tirambe takadaro. Sister wangu Sibongile Canada Bo zvikuti thanks a lot. Fungai peta ndizvo zvose face tokuti big up face wangu fungai peta ziri sei Texas. Nyaya yako yekuzokojuta hazvadika tokotaurana chikofanana chi asavanga chijuta vari vanenge havene zveichiitika ava anogara ari busy ndo nyaya yacho anogara ari busy negraft because munhu ane mabusinesses hatizivi zvakamira sei. Mbinga dzinogara dziri busy dzinogara hasli waiziya chakagawa imwe nyaya iri yandida kumbomonesa vamwe ndeyakazingula kurise ukazingula zvekuti ndomboonisawo vanhu nyaya Minox akatanga kuita zvemavidhios kudhara waiziya mablangu vakatanga kutora mavidhios kudhara mablangu zvokuti vanhu vari kurarama nemavidhios aMinox takawanda zvotofanira kubigawo maMinox zvakanyanya tichimunamatirawo murume uyoyo because ndiye murume ari kuita kuti survive mugeto munhu geto mbari inoita survive naMinox zvokuti tofanira kumupa sando dzake especially patinoita maprayers pepe tofanira kumunamatira murume uyoyo because ndiakada kuti tizivikanwe nanaWycliffe vese vanotiziva vatiri kutaura navo vese today just because of Minox. Ghetto crown king. Yeah, sure, yeah. A big up, enough respect every time, Jew, every time, Sana voda, one put some paga by my black way. Instead, Doctor Mira, black chitaji. One way forward, where is it? What about to put some panga? Put some panga, Shavar. Ah, follow that. What did I choose? Was Yashidaru on team? Wouldn't put on go on or two, what Z was someone. Asvanodaro zvibude mana zvibude vatibatanej guys tiite chinhu one penongomira ngobvuta makrezi edoro chikoda ngobvuta panongotengwa doro tangobvuta hazvibude hatiite vanhu kwavo katikwazvo tiburitse picture kwayo maraini waiziya makaro asikudiwa makaro kusakukara kuti mabhodhoro uda kunata bhodhoro wapedza kunata bhodhoro pakuburitswa mapanga wakoni kwangopeta maoko wakamira kusaidu zvinobuda time mablanco achoenda pakutorwa polisi yakutoya kutosunga vanhu hapana ari kuonekwa chitera ikoko zvinobuda hazvibude ndopamukuchemana kupolisi wacho kuti zviri kufamba sei gaizi zviranzi chiiko toita sei madhiri zvakamira sei kana pari toda kungorongwa chiti kuti pasechwe vanhu mari chiti hapana kana munhu akakwana vauraatema nedopa rikubara achimhasira chihasira madrugs vavengi vanenge varipo hashaikita kurarama tapedza ipapo tava stage imwe guys vari foreign nevari mukati tese ngatinamatei guys bozi nyika yedu kwetu kwairi kuenda kwakaoma handiti nyika yedu kwatiri kuenda kwakaoma boys awambozva zvikuitika kumozambique kune kaprovince kanetsa nezvegasa kuri kufiwa ruziza komuno muhandi masatanist wanga wachingozonera paipa asi kumozambique hati pane kaprovince kakanzi kwakabuda gasi chichichi kuri kufiwa ikoko kumozambique wazvinzwa ya
ndakazobvunza chidzi tingozvinzwa zvikubuda mumweya matsananguro dzemweya kuti musaite zvekutamba nenyaya iri kuitika kumozambiki iyoyeyo. Bozi mukaita zvekutamba nenyaya iri kumozambiki yega uchadenha mangwiro akarara mukazvitadza kuzvipedza. Bozi vanhu vanonzi majihadistika maislam vanomira mushi. Saka nyaya dzavo dzavanenge vachiita kumozambiki kadziwanzoda kungoti tingopindira. Bozi pane umwe purezidendi wandakazonzwa wekuchad amene anzi angada kuendesa masoja ake ikoko anzi bvaapfurwa nevanhu vekunyika kwake anzoda kutiendesa kuti tiende kunopinda nyaya dziri kuitika uko zeuko siya zviperereko. Saka ngatingwarire tinamate guys handisi muchinongopesa chakunoko bozi zvozipesera zvapinda matiri tisi takavarairwa. Saka ngatinamate tinamatire nyika yedu zvemunyika medu zviite po. Bozi tikada kutsvaga zvekuku zvikati zvitapura hatizozvigoni. Kuzoti nyaya yevakomana vanzanani veida maprofits anzi Joshua na mmoja anzi Andrea na Whitney. Aya bozi vakomana vaka ngavanamate kwazvo kuti zvakutaura zvekuti vanogara pamusoro pemvura pamusoro pepfumo mvura kudidi amene mumazuva edhemu. Aiwa ngavasadaro kutaura chokwadi hatidi vanhu vanoblindfolda vanhu. Kuzoitawo vamwe mafanzi ari kungotaura vachingoti hadzi akabrainwashwa namutumwa inana kubrainwashwa. Iye ndakataura kwasina kuswera bhozi ndine experience yekugara musango nekuzotsvaga vanobatsira ndichirwadzwa nenhamo dzangu dzandaifamba ndichida kugadzirisa. Saka ndopa ndakazosangana namutumwa akandibatsira kwete kuzoti ndakabrainwashwa handina kubrainwashwa. Vari kutaura zvokuti ndakabrainwashwa macomments aanongonyora angoverenga angonzwa zvandikutoroobva angofunga kuti aoreka ndingofunga kuti zvakangonyoro zvaanengofunga waise anenge abva salad adya salad nemachips ake chiabva muka chiimba make chizvimwe zvezvo achifrom bed yake inodhura yakatenga kubva ona kuti zvaakutaura zvoshamisa but haasi kuziva kuti kwaakutaura ndekupi kune kwaari kuenda. Nyika ineika iri kutorohwa neshamu haisati yatanga. Mr. Lumjaro ofri neshamu kana ini ndogona kukorohwawo neshamu yacho kubatanidzirwa ipapo namutuma wenyu Mwari komutuma haasi kubatanidzirwa. Aiwa mutuma abatanidzirwa kusati yakatumwa. Aiwa samutuma ndiye akatumwa kuti arozvambura neshamu vasinganzwi. Iyo satanism yenyu yanetsa iyi nevaroyi nembavha izvi ndozvatambudza munyika izvozvi. Anonzani gogwani gogo asi kugwaniko vatadzwa pafacebook vaita mbiri munhu akaba selfoni adonha pasi anzi ndamandisota mbuya gogwani kwamhina vatanga vachitorwa uroyi ka time kuya tikazvitarisa hedu uroyi. Of course vanenge vasota munhu avabira but Mwari anenge achiti maakuroya. Uyai kwandiri mundiudze zviri kunetsa ndirwe navo vanhu vacho ndega hondo idzodzo. Bozi pamuneze makubata uchidaiso tsotso dzako dzedzo uchimixa ukumikisa uda kurevhenja zvawaitirwa but format yawakuita kuroya kufomata munhu uchimuroya kane mushonga but hazvizoite ansa yakanaka futi temtem. Bozi unenge watotadzira futi Mwari uri kurevhenja zvawaitirwa but Mwari atokumaka futi kuti watotadza futi. Angarwadziwa anenge abirwa lakini ndakarwadzwa ndabirwa dheni ndakazvifambira chiti but handi watomboenda kung'anga neung'anga iri kuda kutogadzira zvakaramba kang'anga dzacho saka makangofanana kana gogo aiwa nicharo zvako zvakatadza kubudirira just because munhu waida kuitira izvo zvanga nedefense anga iri unoziva chi ng'anga handiti ukaenda kung'anga uchirwisana nemunhu ari kuendawo kung'anga vanenge vachizivana pamhepo. Saka automatically vanokutongotaurana kuti siyakadaro muyuze ndibhambi wedu susu tichingomurova chekuseri inini wetoziyana tosangana usiku patrol yekuita sei yekushandisa vanhu ivava. Saka anongokupa mishonga yekuti inoenda so hapana chaunoona chinobuda ipapo. Saka pandakazoti ndasangana namutumwa zvakaita bhozvo. Saka vanhu ndopavanonga kuti inini ndakabrainwashwa namutumwa nekuti vanonga vanzwa kuti akuzosvika level yekuti mutumwa ari kutaura kuti nyika iri kuchaenda kumweya. Ndopavanonga kuti ndakabrainwashwa namutumwa nekuti vari kuti nyika ichatozongoenda kumweya. Vanhu vakadhibha vakati maziso achibwaira ichaenda kumweya. Dai vachimbodaisoka zvarini ichaenda kumweya muchiri wapenyu zvamwari hazvimhanye manje
zvamwari hazvimhanyi Hazvimhanyiri. vanofamba toti achiita zvinhu zvaanenge achiita toti even pandakaricover imba handina kuricover ne1 day kai ndakafamba 5 years chifunga pa5 years kirwa hondo 5 years uchifamba iwe uchifambira imba 5 years pakaoma apa uchigara musango vangoita madhuni 5 ndiri musango imo ya akuenderana nemakore akatora uchirikavha 5 years zveshototora bhozi ndakati 10 11 12 13 14 15 anditati vangoita vana 5 vana 5 vari kuenderana nemakore akaita uchirwisana kuti ukwanise kutora imba. Saka kune vamwe vaya vanoda kubatsirwa nyaya dzekuti vakabirwa dzimba dzavabereki vavo handiti vanoda kubatsirwa nyaya dzekuti vakabirwa dzimba dzavabereki vavo nehama kana kuti nevamwe vakabira mhino zvakaitika paukama because hama zhinji dzinozoda kutsara maproperties kana vauraya hama dzavo. Saka vaya vanoda kubatsirwa nyaya dzedzimba ka ngavanyatsouya vari serious ngavatsvage death certificate revabereki vake vese madeath certificates evabereki ave nawo ese obva auya ndo handienda naye kwandinoenda naye zvese zvinobuda kupiko unoenda naye kuti ndotanga naenda naye kumasowe kwedu ndozoenda naye kumalawyers bhozi hazvibudi kana akasatanga afambirwa kumweya saka kana pasina masowe hazviti hazvibudi bhozi chekutanga chaanofanira kuziva anenge akatotsipikwa kudhara achitotorwa imba yepane mishonga yakatoshandiswa saka vasi vese vanoshandisa mushonga aiwa vanotoshandisirwa shamwari hazvibudi hakuna munhu anotora imba yemunhu asikashandisi mushonga asi hazvivi vanenge vatobata mishonga yekuti vapusise uyu vamutsipike vaite zvavanoita kuti vamutorere obva uzomutorera imba. Saka ndotanga ndatenda naye kumasowe ndaenda naye kumasowe ozoudzwawo zvaanoudzwa utsananguro dzake audzwa zvaanoudzwa tsananguro then ndozochitotanga kuti uku kunobva kwavhurikawo kumalawyers kumasvikosviko kune anenge ane chiedza ubatsirwa but anenge akubhadhara mari dzestationary kumalawyers zvakaito kana kwamutumwa akubude mari kunogona kubuda hayo shoma yekudonatawo dzimwe mari aya utomboti kana usinawo mari kuti angobatsirwa unobatsirwa zvakanaka havana basa nemari zvasiyana kane kwana namagaya kane kwana pastor Fred hanzi ana Fred T vanoiti zvekuti kana ukaita ukada 1 on 1 you have to pay mari kuti umuone ya but luku waitira zvekuti pamadhezi awairwisana nenyaya dzavo dzemba wakati mutanga wamboenda kwamakandiwa bva chichakaitika kwamakandiwa chichakaitika havaida zvekuti kanti amene mari dzaidzi unobhadhara 1 on 1 amene dzaidzi ma 50 US 100 US kazomboenda pa 100 US saka mari idzozoenda handisina saka ainzi kuti ukwanise kutaura namakandiwa ufanira kubhadhara mari kuti anyatsotaura newe izvo kubatsirwa publicly zveenda nemazuva madhezi andakaenda parakanoda kumuona 1 on 1 ufanira ndobuda mari chokwadiri chokwadi zvakatoitika ndakanzibhadhara mari ndisina madhezi acho nditoripuwa zvimwe zvekuti nandichitongorwadziwa nenhamo yekuti kugara musango saka ndosaka uchiwabuka ndakatowabuka havana mati chaizvo rumwe plus simba ravo ndere mvura mhene kugana kwavanoenda unobikwa kunigeria ghana nigeria mhene nyika dzavanoenda kuna nasquani nigeria woenda pasi pemvura wogara ipapo hanzi twits uzobuda pepa ing'anga handiti vanoenda kunotora bhaibheri handiti vauya kwamuri vakabata bhaibheri pati vari ng'anga vanhu vese mishonga yege pana luku ndokutaura mishonga yeclinton zvira society nesatanism ainangwa ine handiziva hauzive zvezve indanika experience because ndakambofamba shamwari ndikunyepera zvandozoti uya nobato yabachiwadhisa kabhozi ndinovaziva handivatye futi vanhocho hamukwanisi kuvadhisa kabhozi kusurara vakudzipa ndokutaurira pafacebook kuti atukana clinton chidzi uri mung'anga hamusi vamwari asi vanodzipa vanhu vane mishonga kavanhu havana mati simba ramwari vanoshandisa simba Mr. Luke havadzipike vakanditrai kakawanda handaivatuka vazhinji vacho pamavhidhiyo pandaitaura vaingosenda zvimhepo zvavandaizvinzwa kunyatsofira kuti pane mhepo dzekuda kutisvika patapana nanonyebo unatsonzwa zveshuwa clinton ini ndikakutaurira zoti ana makandiwa akatombokaizova majazi aisi moswa yake ipa kuti kudi yauta waspoilwa nepostori inini clinton tine neighbor wanzwa neighbor vakadzi vanoenda kubhava vakakumbira mukadzi wangu chigubhu chi5 lita chichi chine mvura
mukadzi wangu avapa akarwara 2 weeks zvokuda kufa manzvisa pera miri nechigubhi chicho avapa vakamudzosera vakangomudzosera patakautorwara nechiturwara nditi abvazonopona taenda kumasowe apona ndabva tagara vakatanga kuita pamuromo ndofunga vanga vadzoserwa tunhu twavo kwavaizosheritana vakuita pamuromo vachikotuka ndikavaendesa kuti ndovaya ndakakudzana mapepa ndakakuradza vazoenda nawo kuti episode vakapiwa episode muna December last year nditi inini ndichivapa mapepa episoda ndakatotumirwa nyoka 3 times but then uchiona nyoka ichiuya padhoapo nyoka ndichitotema nyoka ndopisa sawai nyoka ichingotumirwa kwauri chete luku kune vamana dzitumirwe aiwaka isusu watofamba naye Joshua saka luku paraindi rese chete iyo ndinotumirwa nyoka muharare mese uchida Clinton unoya kudheni kwangu handisi aiwa unoya kudheni aiwa usati tozosana nenyoka dzacho hanzi kutokandirwa nyoka iro idzozika unoya kwadheni toda ngoti ubate kachokwadi kuti ndinozitumirwa unoya kwadheni pangu handisi unitora ubvunza vanhu chete vakaona ndichitsitema kanyoka idzi chete umwe uri uve shuwa chete nekufo kwandaigara kubani ndisati ndarikavha imba wouya futi wobvunza vanhu waona kudzoti aiuraya nyoka apa tichizviona ukuramba ndikuudza zvekuite unongoya kakudini aiwa handisanambozviona handitika asi masatanist hauna kuona uye wakubuda pafacebook achiti ndatakura satanist achikazivi satanist ndakamuona saka ndovari kurohana mutumwa but zvinyoka hangu handisanambo